Good morning, guys. Good morning, Mamka Seko, guys. Mori say, how are you? Mori say, this morning, guys. I can't see your comments. Me, Bachabuda shao. Achabuda. Mori say, guys. Mori say, aywa. Tapeza basa. Tafamba, tapeza basa. Takwenda shudikuno chokoti mabasa no kuri gwevi. Guys. Tapeza zvedu basa. Tatiri pa night shift. Tanga tiri pa night. Saka tapedza. Ya akubuda manzi yes patience party zviri sei. Saka ndakunotsvaga kuti mavaningirikira nokwirigwa kupi. Tapedza mai tatiri pa night shift zvedu. Tombonoona uko. Kwati kunokwirira ningirikire. Kwati kunokwirira ndiri kushandira kune imwe uko kune imwe nzvimbo uko. Asi muno. Ya aiwa nezvino ndakaya netaxi. Saka nhasi ndatirega ndinyatso kumbozula area. Ndichimboizula ndichidzidza ndichiona kuti pari kufambiwa sei zviri kufamba sei. Very quiet area. Mubiona. Ndoda kutotamira kuno guys. Ndoda kutotamira kuno kwakanyarara. Ndoda kutotamira kunoku. Ndoda kutotamira iko kuno ndo kwanda kutotamira guys. Ya, ndoda kutotama. Ndasingazivi zveni kuti kunotone dzimwe nzvimbo dzakatonyarara zvitoda. Ya. Kana kuti nokuti Sunday. Amen. Saka guys, Modi say guys. Nasi Sunday, maenda here kuchurch guys. Mamboenda here kuchurch. Did you go to church? Rega ndifambire kusimuka dziri kushure kwangu kungasarumwa magumbo nevanhu vanenge vachifamba nembote. Ndiri kuside uko. Ndarumwa gumbo. Ndine mashuwa kamba. Ndibonda gara ndoita zvangu inenge yakaiswa chidishi. Kureva kuti pamwe inotorumaka. Kureva kuti pamwe inotorumaka. Bueno, nicho. So guys, Mamka say, hands that looks beautiful. Tapeza basa lini, it's beautiful. I liked it. I like the scenery. I like everything. I like the scenery. It's my kind of place, though. This is my kind of place. After 6 months, Tamira kuno contract and 6 months. So at least then I have a reference, guys. Then I have a reference ko Tama. And more. Sesika sana izishi. Dzimba dzani dzakakutsvaka kunoko. Nendane reference ndangoti reference ndakambodai. Tsvakira zvangu imba kunoko, but it's a little bit far. Kuenda mtown nekuenda ku main office yedu. It's a little bit far, but pari manageable zvapo because unongo pane mabhasi anozana ngofamba. Kune mabhasi kunoko, saka unongokwira bhasi zvako woenda. But manje ndinda nechimuchovha. Father vaya vakangosvika chete. Vanhu vanoenda kunotsvagawo chokutifambisa. Nokuti nandisine zvimota guys nitengeserwa chidhura zvandikuona zvingoita vamwe vachichema kunoko. Saka zvinani vauye vanikira. Hansi tenga ikoko. Akusi kutenga ndiko kutorenda. Kutenga ndichangopinda muno unotenga sei. Kwai rodi kunge kuZimbabwe. Shamwari apa wanyeba palini. Lini Zimbabwe ine rodi dzakadai. Zimu chaiyo. Kuti rodi dzakadai so aiwa kana Zimu kana rodi dzakadai so zvisaka zvinenge zvakabatana. Idzi hakuna rodi dzakadai kuZimu. Rodi dzekuZimu dzakatsemuka. Hakutorina rodi kuZimu actually. Hakutorina rodi. Ndandiri pa night Philipa. Ndakakudza ine 01 pa life panga ndikuenda kubasa. Ndandiri pa night. Saka ndapedza zvangu ndakuenda mba. Kutenga nikisi zvetichiri vatsva vechambo. Tichiri vatsva asikana amen. Maybe time ukanosa deposit une deposit yakati chero uri mutsva wetsambo kana ukanisa deposit maybe kuda vanogona consider. Komunoka guys unotanga wambotenga. Aiwa soon yes memes. But nombotanga kwambobuild ma credit scores nechichichi. It's a process ka. It's a process azvingoitika overnight. Saka unomborenda umbodomo kweshama mu Range Road. Untombokweshana mu Range Road. Pane zvakawanda zvanotosarisa zvinoda kutoti iwe wacho umbotowekera hard for. Hanmaona. Saka tombomira plus vakauya tikaita 2 tikatanga kubatsirana zvinoita kungonamata Mwari kuti vawane basa kuri nani. Ndo munamato wangu that is the thing chasara chiri pa wish list yangu pa prayer list yangu ngoti basa vakasvika zvishike zvichidi. Hey Luluja, how are you? Miss you too baby girl, how are you doing? Vakasvikawo zvingosvikawo zvidi. Mwari vakaropafadza nechekare vakazarura nzira dzavo nechekare. Kuti vawane basa. Ndidi kuti murume wangu ende kuKenya.
guys. Aiwa kukebo. Kenikis. Andidi yangu chero neyanga bozvigona ake. Mona. Cynthia, how are you? Like, tutofamba hedu komarondichovha tatosvika kumabhasi. Apa ndo panokwirirwa mabhasi uko. Apa ndinokwira mabhasi. Muchimboonawo UK vasikana vari kuAfrica uko. Nhasi Sunday naimi maenda kunorumbidzwa here musiki vasikana ini chechi ndichaiziva nekushanda maSundays naimi. Ende Mwari so chechi ndichaiziva chechi. Zvakaoma. Handichaizivi asi chandinongotenda Mwari chekuti handisi kurega kunamata guys. Chero chechi ndisingaioni handisi kurega izvozvi mhuri yangu yakatiuya kudai. Shakira ndatoti ngatisangane mutana achibva kubasa kwakewo ndikati dropiwa mutown tinde tise kumba totosvika totangata chechi yedu tiri 3. Tuzosvika chechi yedu tiri 3. Hatisi kutombomira kudza vana vako muna Kristu. Ngavaite zvavo musikanzwa vega but wakavakudza muna Kristu. Saka chechi handichaizivi vasikana ndiri kudoshuvira kuti ndoendavo rini iko kuchechi. Asiwo ndozozviudza kuti okay chechi mwoyo wako futi. Ini Mwari handisi kurega kumunamata ende Mwari handisi kumira ndiri ndega ndiri kumba ndiri pai ndiri mutoilet ndichifamba kudai dzimwe nguva ndichingotaura zvangu ndega ndichotaura naMwari. Saka ndongomirawo ndakadaro. Hanzi SIS MELLY kune masikoli. Hakuna masikoli. Hakuna Philipa. Kuno kuchera 11 usiku unongofamba nefoni yako iPhone. Uchitongotaura pafoni hapana kana nebasa newe hakuna kana nokutora hakuna nechekuita newe. Hakuna. Hai Sunu zviri sei. Lulu madhangi sansi take me. Dai ndine access dai madiaries. Shamwari kune madiaries mamwe madiaries kuti ngadai ndakatovaunza kudzara. Dai ndine access handina. Muna mato wangu ndogara ndichiwadza kuti ndamai mchinamata. Kuti Mwari wangu ati miracles, if you believe in miracles something will happen. Pane zvinongoitika mukana ngofuma chinzi chisiwa chiregister zvinakaba nomudi ndo nyanza kututa izvi. Munyetse kuuya. Hanzi kushaka akutoshanda wangu akushanda. Philippa, this is one of the advantages that isharo chudza vanhu kuti vanhu vaya vanoti mazoindirei avatoni vasingatozivi. Handowana kungotara kusaziva Shakira atoipa basa izvozvi akutoshanda. Akutoshanda Shakira asati ashanda kibasa rakati tsvikiti nekuti takamirira kuti PRP ava abude anogona kubuda next week 10 days kana kwana anditi next week andika obva apinda muzvimashopu anopinda muna Tesco imomo opinda muna Nando's McDonald achichoshanda kwaiko zvino achiri kumboita babysitting anditika kumba kwamwe mumwe mother mukuru kumanesuko ndoko anti vanotomupa 50 pounds yake per night. Chimajina izvozvi kuti akatoenda 4 days anodona akatuwaya kake muhumwe katuwaya imari pa 100 pound kuAfrica 100 pound isi 3000 2 point something saka anotora nekamari kake kasvinu tare kukakalkuleta kana saka inini iyazivi mari nekusaziva mari ine chingoda kungoti kumupa shungu ndoti Shakira unoziva kuti mari yaonayo imari uzati mari yemari kumaranzi konzi mari ndoti ukona 200 yakatobata iyo ya 100 ukaverenga ma 2020 ari 5 kudai unoto wakatobata 2.5 wakatobata 2.5 ndio wakatobata 2.5 handichiona ndio wakabata izvo zvipo chapuwa imwe futi watoye kuma 5000 imari inoshandigwa nevanhu nguva yakareba handiona iwatoibata saka that alone zviri kumupa inspiration yekuti ndine mari yakawanda zvokuti asingazi kuti imari inotenga kuno akazi kuti imari inotenga kunoku akutoshanda ndo zvimwe zvinhu zvinenge zvisingasikamu nevanhu vamwe vanenge vachizviziva zvavo but kusangodawo kuti vamwe vanhu vapindewo munyika mazowirei munenge mazowirei garaiko kana mune life dzakanaka kudi tine magraduate chaiwo maSouth Africans ane magraduate ane mapepa memwana vari kutengesa magwinya parengi ane madegree chaiwo maPhD ari kutengesa magwinya umwe ari kubika tima kuse mozviziva mudzigwi vanhu kwese munyazozviziva vari kutengesa those things vari kunikikiri vari kuushu vari kuSAU ko ira risiro basi ndokwira hasiri ndenda papa stop iyo mberiyo andimaona saka ndo vamwe maadvantages anenge angoripo wewaye kuti mwana anotodzidza kushanda wari mudiki adodzidza kushanda ari mudiki wotokura atokura kudaro otoitawo life yake ipa ndakatokuzanga kuti ndato minus kutenga hembe minus kutengerwa zvinhu vana vanonetsa kamadika vanoda zvinhu singaiti ndoda chakati vane zvinhu zvavo zvanongoda zvinanga nebasa rasiso saka minus there ina handiko ba akuzvitengera katigare zvedu pabastop takamira redu basi zvitosvika bastop anomaona ndo kunaka kwezvimwewo kwenyika inowo kumwewo kutoti vana
haumbozonyanyi kuita maresponsibility akawanda. Vanomaona achinda kuchikoro izvo zvikeli mahara. Shakira tachinda college futi, I'm not paying anything. Vane munotoona. Saka unotoona kuti very big advantage. Very big advantage. Panze musashambadze too much Smelly. She did nothing wrong. Aita wrong pai. That is, it's not like it's illegal. It's very legal. Lynn, it's very legal. It's very legal. Very legal. It's not like I ask you that it's illegal. No, it's not illegal. It's very legal. Kuno kuma 17 years, 17, 16, do anoita babysitting. Do anosara ni vana. Very legal. Hapana chamboita chiri illegal. Hapana saka ninga chizoita kegodira kabota ninga chizama kudine information iyoyo, but otherwise zvandototaura panapa it's very legal. Ari kutanga muna September nima. Ari kutanga muna September. Vanotanga gore ravo muna September ndipo pari kutanga. It's very legal what she's doing. Ashisi kutombodzi kudi. Very legal. Izvo zvakado register soni pa Indeed pa takato register pa Indeed pa tikatoti richingoya BRP obva atsvaga chi ma 20 hours haya kuna na McDonald's Nando's chi ndo kwevana. Kune wakatonzi kune mabasa angashoya achitonzi jobs for under 18 kids, for under 18 years. Anga kato advertise seizvozvo mabasa evana vari under 18 vanopiwa mabasa iwayo. Saka anenge ari mabasa evana ndewo avo iwayo vanotopiwa under 18. Akutodi kwangoti more than 18 achotopindi. Saka ndo kumabasa kwaano kutoqualify ikoko. It's very legal. It's not illegal. Come on. Saka guys, tinongotenda Mwari kuti Mwari vanenge vachingozviita so. Ukangotenda muna Mwari ukangomira muna Mwari vanyenye kunyadzisa avo havanyadzisi Mwari. Ndopandozokudza pepe kuti guys, Mwari havasi munhu guys. Mwari havasi munhu. Mwari havashandi nokuti iwe uri kufungei guys. Mwari havashandi nokuti iwe uri kuplotei guys. Kana vakazvitendera Mwari yes zvaunenge uchiita, zvaunenge uchiplota yes vakazvitendera it will happen like that. But God does not work the way atoda isusu. Mwari vane mushandiro wavo kuti unoziva kuti lini mira nimbotaura newe. Unoziva kuti izvozvi iwe uri lini kudai, so there are some other plans that we are not even telling people antika dzauri kuita, but your enemies already knows. Your enemies already knows. Vanoita kunge vakaisa zvimatreka so. Vanoita kunge vakaisa zvimachip so of knowing everything move that you do. And they have tried you several times. Vakuzama several times, but it has failed. Because you know why? Because Mwari havana kuzvitendera. God has not allowed it to kuti zviitike. Saka no matter how izvozvi right now vari kutokushambadzira kuti uyu ndiye muroyi uyu. Zimuroyi iri. Sei zvinhu zvatinoita zvichibondera zvisingabati muroyi. Utonzi muroyi iwewe is only kuti you don't know. Unenge uchitonzi muroyi iwewe, but hauna kana gwenzira unotoziva. Simply because une protection inenge iri pauri so. Unenge uchingori kwaprotectwa naMwari nenyaya kuti hauna chawaitira munhu chakaipa, hauna wabatira chinhu chakaipa. Saka why would sometimes God allow certain things to happen in your life iwe usina chawakanganisira munhu? So most of the times if I tell myself that, I get comfort. Ndinowana comfort kuti but God protects me in different ways, in so many ways. Mamwe maconversions anoitwa anotomanzwa ndisingazivi nini. Anotomanzwa kuti kune conversions dzakanzi kukuronga zvakati, and ane way yekuzvibloka ndisingatombozi zvinotosvika pakuplotiwa. Mwari vagozvivhara ndisingazivi, zvigosvika pakuexpire ndisingatombozivi chinhu. Ndisingatombozivi kuti zviriko, but Mwari anenge achitoziva because vanhu variko, vavengi variko, natural hatred iriko natural hatred. Umwe anongokuvenga usina akatobvunza kuti ko iwe wakatadzirwa chine munhu akwanisa kutaura ndakatadzirwa chi, but anongovenga so zvirimo muvanhu anongovenga kungototi ndinongomuvenga wakaitigwe unomuziva handimuzivi, wakaitigwei anongondibhowa anongondivenga ndongomuvenga sango ndongowakungomuvenga, you know those things are there. Andoona Shakira akundifonera ndimudrope akundifonera ngambomira anoona. Saka Mwari vanongoti protect guys, as much as yes we protect our plans sometimes and whatnot, but ane overall say pazvinhu zvese ndiMwari. The one with an overall say ndiMwari. Ndo vanoti zvakaita pana Jobho, vakamurega achishungurudzwa vedu weJobho, akaurayigwa vana, akaurayigwa, akarambwa nemukadzi, mukadzi akamutiza, akaurayigwa zvipfuyo zvese. Antika iye little did he know kuti God had allowed it. Little did he know kuti God had allowed it. Shakira tuita siku guys, rambai makadaro. Hi Kuda, how are you? Little did he know kuti God had allowed it kuti zviitike. Anga singazive ngoti pangu papera, I have come to the end of the road. Pangu papera zvinhu zvikuitika kuti mati ndinopabuda ipapa, mati ndinorarama ipapa, pane muroyi akatondibatsira. Iye kufunga kwake kana dei anga ari inini nzwara nhasi ngati nchoti muroyi andipedza.
azondigona muroyi andipedza zvipfuwo zvese rekufuma danga rese rakafa chokwadi vana vese rekufuma vakafa saka ndichikuramira chi dei wanga uri iwewe kana kuti nini zvakaitigwa jobho zhazha dei takatosvika pakutoti pamwe waitomwa kutoda kutomwa poison unotenga poison yaya but because God had allowed it but mweya wake kuti ubatwe wanga vasina kubvuma vaigona kuzotena that ngikiri poison into water kuti unoimwa poison yaya but it will not have an effect on you because mwari anenge asina kuchitendera mashungurudziko akaitwa jobho imbozvitora nhasi zvise pauri kuti dei wanga uri iwe nhasi uno waide wakati chikuna mwari tinotuka isusu mwari atinambosvika pakasvika najobho paipai but tikaita zvimaproblems tinomutuka kuti ani mwari wacho handidairini ndanzwa nekunamata hazvipindugwi zvanga mwari wacho anenge ane favor that's what we say atimborelate try to relate kune zvakaitika kune vanhu vaunoziva unyatsokuona kuti mwari vanenge sometimes zvino unenge usingazivi but mwari anenge akatozvitendera and you'll be right there behind you, you'll be right there besides you. Vakamirira kuona kuti cheta sei vanenge varipo, vanokusiya uchishungurudzwa, vanokusiya uchirostwa, vanokusiya uchipinda pakaoma pakatikati pakaoma pekuti wega unozvidza kuti handipudi. Vanenge vakazvitendera, vanenge vachitovepo vachiziva vachiona antiona chichiri kuitika. Woramba zvakwakamira kana kuti wodona zviri paviri. It's either you keep on standing or you fall. Zviri paviri. Antimaona. So some of the things that happens to us in our lives, in our day to day, as much as it's hard to swallow and hard to believe, but mwari anenge akazvitendera. Zvavasina kutendera sometimes vanotozvivhara kuzvibloka cheko hazviendeki. Hamuna mbonzwa munhu anonzi anzi akwira asiwa nebhazi kana kuti akanga something akamhanya kumba unotora akasiwa nebhazi amhanya kumba unotora something bhazi roro raita accident vanhu vese vafirapo. Vanhu vese vafirapo. Asi iyo zotanga panguva yanenge achiti nei ndakanga nochaja yangu rikandimhanya kumba ndotora chaja yangu handori bata bhazi rikandimhanya achidzokera kumba anenge asingazivi mupfungwa make akanga nochaja ari kuenda notora chaja haasi kuziva kuti chaja kwangana kwaita kuti rega ndiende ndidzokera afunga kuti ndobhita bhazi ndoribata pane munhu anenge achitozvidriver anenge achitodriver namachienda udai because mwari vakabloka mwari vanenge vakabloka panodzokonzi wasiyiwa sha otogumbuka kuti hei ndakuendere kutozvishora kutozvituka kuti nichandanda kuenda nodini nendine speed saka ndoita sei otanga kutogunun'una ipapo asingazivi 2-3 hours later kuti bhazi rienda namba yakati raungafunga kukwira rata accident vanhu vese vafira ipapo ndo pazotanga kumeka sense manje kuti saka kuenda kwadaita papa saka pamwe ndimwari vandivharidzira vatinende kunotora chaja pamwe wakutanga kubatanidza manje panguva yazvinenge zvichiitika zvinhu mudikani hazvimeke sense unotoshiya guza chichiri kuitika what is going on unoquestiona mwari but maanswers haumawani. How many times tichibvunza mwari kuti but mwari why is this happening to me? We question God on a lot of things kuti mwari inini hangu ina ndichazvikwanisi ndatadza ndanamata everyday ndonamata ndotsanya ndoita sei but mwari munenge musiri kundinzwa. Mwari vanenge vachinzwa. Sometimes he is allowing those things to happen to you antika for the reason that we don't know. Vanotobvumidza kuti ngazviitike asi mweya wake musabate. Go indai munotamba, go and temper around with the body, go and temper around with zvinhu zvenyama izvi zvatakamupa izvi but mweya wake musabate. Ugoshungurudzwa zvemachokwadi ugoitwa sei vanhu vagokuseka ugoitwa chiseko chenyika ugodini hakuna pavanenge vachiseka vanhu hakuna anogona kufunga kuti but zviri kuitika mumunhu uyu handiwana zvinhu zvinogona kuitikawo kwandiri kana kuti zvinhu zvokuti pamwe mwari vakazvitendera hakuna vanhu vanofunga panguva iyoyo. Panguva inenge iri entertainment chete kuseka chete. Later on after some time it will start making sense to you kuti pepe ndakadai imi mozviziva a lot of things have happened to you zvamaitedza kuziva but pamberi apo wawega vanhu vatokangana vanhu vatoita move on uzoti pepe nezvakambodai saka mwari ndo vakatodai so utingoti ende makaita henyu mwari thank you God but panguva iyoyo wakamukesa mwari because it was not making sense. Even vanhu vakanga vachitokuseka because vanga vasingazive urongwa hwamwari zvakanangana nazvo. Saka as much as sometimes we fear people antika let's fear God the most because these are mere people. Andiona avana vane pavanogona kushungurudza kugumira, vane pavanogona kutishungurudza kugumira but pane pavasingabatwi, pane pavasingabati no matter what, pane pavasingabati nokuti ipapo pari protected ipapo pane password dzedenga toda kuti dzivhure ipapo kuti vasvike ipapo. Pane sefa yedenga iripo inoda macombination edenga kuti vakwanise kuvhura ipapo kuti vakwanise kuzokubata iwewe. Saka vanoita zvavanoda, vanotishungudza, vanotaura, vanodini. Hatichatyi vanhu guys. Muchiri kutya vanhu? Muchiri kutya hama here? Muchiri kutya vanhu here? Dei hama idzanga dzine the certain power, certain powers atinovapa, mbiri dzatinovapa nechindoda kutauraya hwaimbokura kusvika pa 30 years dzauri nhasi. Hawaimbokura kusvika mu 40 years dzauri nhasi. Ingadei vakakuparadza uri mudiki because mapowers havava nawo. But vachikwesha vachizikama kuti vanotakura vanovata muzvisero zvavo usiku wega vanobata vamwe vari kudya nyama dzavo vachidini but iwewe vari kukutadza.
vakazama kuti because pane protection iripo, pane combination yedenga nda kutanga yavhurwa safe kuti vakusvike kwauri. They don't just penetrate. I always say to myself, inini kuti undibata usvike pandirika, pane paunofa utanga wasvika napo, pane paunofa wanofa utanga wapinda paari wamudarika iyeye kuti uzondibata inini. Kana usina kupadarika, usina kumudarika iyeye, haufa ukandibata, ungataura ukawawata ukaita sekadini, but uchaperera mukutaura. Kubata kundibata kunditi dzvi haundibati. Nokuti pane ari kumberi kwangu. Pane ane protection akandiprotect ari kumberi kwangu, asingazikamwi neni, asingazikamwi newe. Wokuti iyeye kana uchinge wagona kuremova iyeye, then wandipedza. Kana usati wagona kumuremova iyeye, hapana. You can aurambidzwe. No, I always tell you guys kuti vanhu ava varambidzwe kuzama. Varoya varambidzwe kuzama kuita yavanoda kuita, varambidzwe kukutraya, avarambidzwe kuvata kuya usiku uchivaona uchidini. Azvirambidzwe, let them do. Let them come kuhope uvaone. Let them try you. Let them shungurudza you. But one thing for sure, Antika, it's just short-lived. Azvinoka zvinoinda. Chokwadi papa ndinoedza kumira pasi nemusoro kudai makubari mudenga kuti it's only short-lived. Azvinoka zvinoinda ende havana zvavanokuita. Because Mwari ndewedu tese neMwari ndewe munhu wese ende Mwari havana favor. Mwari havatarisi kuti wakadzidza kusvika papi. Mwari havana basa nekuti wori yellow bond rakasvika papi. Mwari havana basa nekuti uri kurarama upenyu wakaita sei. Mwari havana basa with the material things that you possess. Havana inazvo Mwari. Havana mumaso aMwari tese takangofanana. Ndomboseka sometimes ndindogaso ndombofunga ndomboti ndine kangombodipisa fungo kandomboita ndiri once ndoti pachi paipa ndichiseka kuti ndiri nanini. I'm better ndine zvakati ndiri zvakati. Come on, what good is it to us? What does that benefit our souls? Ndombochibvunza seriously on my own. Ndombochibvunza kuti patinombosekana paipa ichiseka kuti nini I'm better than you. Ningari nani kudarika iwe. Zviri kutipa benefit ipi pamweya yedu? Are we going to carry this thing somewhere? Kazvunje pano pasi. Pane ane guarantee yeupenyu kuti ndichine dzimwe 10 more years to live. Kana kuti unogona kuti nhasi ndiri nani, mangwana ufuma uri mukomba. Ndiani ane guarantee yeupenyu hwake? Apa ndombotozoona kuti sometimes sevanhu soka tine patinofunga tigumira hatigoni kufunga zviri beyond. Tichazofunga kuti zvimwe zvisizvo zvinakana nebasa rese. Zvinhu zvepano pasi. God is not moved by what you possess. God is not moved by what you have. God is not moved by your bank account. Mwara ndosaka mchana sometimes ini zvangu ndakazviudza papa kungoti most people kune vanonyatsa kundi understand now may try to understand me a little bit. Ndiri munhu anonetsa kunzwisisika. Ndosvika ndakasvika pakuzviudza pache zvangu ndikati ndinoziva Mwari nefaith yangu payave. Handitika nefaith yangu payave Mwari handifungi kuti ndichiri pastage yekuti ndichanyara munhu kana kutya munhu Mwari. Zvandichaita ndizvangu inini, I will do it for myself. Nemi wandinokumbira kuti muzarire nzira dzangu zvinhu zvangu zvichene saizvozvo. The rest can say a lot, they can say what they want. I'm done. Ndikoko ngavamanyisa dhirava naro. Ndakasvika ipapo kuti ngavamanyisa dhirava naro, ndasvika ndaneta. Vanhu unozama kuti uzama kusanangurana kuti they will never understand you and they will never, because vanhu tiri vanhu venyama. Saka vachamhanyanisa dhirava naro ndomhanyanisa dhirangu. So ndosvika nhasi kada kutokuudza kuti guys ona izvi ndopatiri kutogara apa, tiri kutodza kuti ndopatiri kutogara, because chokwadi here I am now. Africa uko people left properties, we have left properties. Ndopaunonyatsana zvinhu zvisina nebasa rese. Kodi ndakakwira mundege papa yobva yati do yadondera zvayo mupasi mumvura kana pai tatsakatika. Zvatopera. Mukadzi akashayikwa taitaura taichema mazuva apfuura yanonzi Blessing. She had a house ku Kempton Park kwaigara. Antika, she had a very beautiful house Kempton Park. I've been there. Here I've been there. But look at it, one day akangomuka makuseni, that beautiful tub murukunzinoma zvakatangira mutoilet yake. I know the toilet myself. Today she is being buried. She is being buried today. Ndopa unotoona kuti all is vanity. Now she's singing a different tune ari kudenga kwaari koko. Kana kuti ari wherever kwaari. She's now she hachatombofunga kuti ndandine mansion ndandine nayo, ndandine chi zvatoyoka atove kune imwe nyika. She's now on the other side of the world. Akuita zvaikoko. Probably kustori nazvo kuti unotofunga nezvokuti nyika pasi zvikazodai ndoko atove. So you can see kuti God is not a respecter of men. God is God. God is God. He doesn't care what you own. He doesn't care what you look like. He doesn't care the PhDs that you hold. God is God. Have you ever seen God blessing people from the dust? People who are coming from the dusty areas. Achisumudzwa kublesswa kuendeswa kumsorosoro. People with PhDs still selling tomatoes. Makambozvona. Because Ndimari, he's got his own way of doing things. He works in a different way. Yatinoshanda nayo isisu.
security guard anosekwa anonyavadza anonzi hana basa achisumuka mwana achingomuropafadza zvinhu amene zvinenge zvichingoita so achingoita zvimwe zvinhu zvinenge zvichingoshamisa so paupenyu hwake. PhD holder achingoti vakaromba vakaromba chita zviti vakaromba because Mwari ndimwari. He does what he wants and no one can question him and no one can contest him. He is not a respecter of anybody. He is God, the owner of this world, the owner of our lives, the author and the finisher of our lives, the beginning and the end of our lives. What we are living right now today, it's a script, it's a drama, an act drama that has been written already. When you wake up in the morning, you don't even know. You can plan, I want to go there, from there I want to go and visit who. You plan as a human being, but the person with the final say is God. The one with the final say is God. You might say, now Ndakaronga, I've planned, I'm going to see Ningi. Before you even get to see that person, bam, the car comes and hits you. Because we as human beings, we plan, but the one with the final say is God. So he's the driver, the controller of our lives. He's driving your life, he's driving my life, he's controlling us in everything that we do. He's the one who's controlling us. He's the one that is controlling us. So I always say every day when we wake up in the morning, we are acting a drama that has already been written. You be like, I'm doing this. God says, no, I already wrote the script. You are not going to do this. You are going to go this direction. You're going to do this. Or today will be the end of your life. Script. And if you can understand it, each and every day that we wake up, and it's a step towards our graves. Every day it's a step towards your grave. The following day you wake up again, it's a step towards your grave. And because there is somewhere that we are going. So let's not be too comfortable, because we are not going to be here forever. That is because let's not be too bullish on other people, because you don't know. And a PhD saka pane zvimwe zvinhu zveupenyu zvatinoita, so ngatirangarire kuti pane zvese God is the controller. Mwari varipo ndo muridzi weupenyu, ndo vanokontrola zvese. And iwewe pachako hauna control, hauna say yeupenyu wako. Une say zvauri kuita panguva iyoyo une say. Zvichienda mangwana hauna say, because Mwari ari vane mitiro wavo. So I just felt kuti nhasi Sunday atina kuenda kumachechi, asi tatopinda chechi yedu. We have had our own service, because some of us are coming from work, some are at work, we can't go to services. We have had our service. We have had our spirits uplifted. If you were going through something, you have been praying for something for quite a long time, if you've got a series of events that are happening in your life that are not making sense right now, believe you me, my guy, those things will start to make sense later. Right now, I just make a sense. It's not making any sense. Right now, you are troubled. You are not even thinking straight. Right now, you need this brain. I will never get out of this. Because ndinobuda say ndobuda rain and ndirape my guy unopa buda panobudika unopa buda, and it's not you achashubudisa uchabudiswa neakambokupinza ipapo achakubudisa. Ramba uripo, hold on to that faith. Ramba uripo umbosvika pakuti Mwari zvamangofunga kuita ndizvozvo, zvamangoti muda kuita noupenyu hwangu Mwari ndaneta, ingoitai. Uramba uripo makuseni zvichioma zvakarwadza kudaro, zvichindirwadza kudaro, ngoti thank you God, maite henyu Mwari. Zvirikuitika sezvindikunda ndikurwadziwa Mwari, but ndoda ngokutendai, ndoda ngoti mucharamba muri Mwari. I always say that. Zvakaoma uchirwadziwa une bundu, une depression, unenge uchingoti uri Mwari. Ndakapinda depression, I told you guys, ndakambopinda mu depression. Imo muno mchicheza funga kuti hey zvandaita izvi, depression zvinhu zvepano pasi guys. Muona patinozvipinza tega, tozvipinza mu depression, zvinhu zvepano pasi vanity, zvinhu zvinopfuura. Ndakapinda mu depression nazvo. But one thing that I was always saying, if ndaingomuka nchingoti muri Mwari, mucharamba muri Mwari. Zvakaoma kudaro, I would say mucharamba muri Mwari. Makuseni ndomuka ndoti Mwari handakurara nezuro, hope hadzina kana kuuya, ndamuka masaka zvimba kaita redu ndabasa pandakurara hope hadzisi kuuya, depression kai, ndongoti but mucharamba muri Mwari, mucharamba muri Mwari. Zvakandibatsira, ndakaramba nchingoti mucharamba muri Mwari,
ndakapadarika panodarikika ndisingazivi zvisiri kumeka sense ndisingazivi chichaitika zvicha ndichitofunga kuti haya the devil is got a way of bringing zvimwe zvinhu ka zviri negative unyasoziva kuti jeni yangu iyi ndakainamatira zvangu ndakazvinamatira Mwari vari mazvirika pane kadhauti kanombouya so pazvinombooma so sasa nouya ukuisa kadhauti kekuti my guy you made the wrong move my guy go back my guy ndo zvaitika kwandiri you made a wrong move my guy why can't you just go back before it's early the voice was talking to me louder than the voice rakandisvitsa maimuno ndo rakanga riri wese kutaura manzi kuti ago back ndakanga ndakakudza kuti ngati ndakanga ndave on the verge padiki you can't believe it because ndangokudza ese nyaya so indotaura ndichiseka vanondiziva ndizati patotaura simeri vatopedza vatotaura ndo chokwadi whether vasuti vangu vachiseka kuti kudi vatotaura ndikakudza ngati guys ndishoti team ese I'll see you soon ndakanga ndapeka mabhegi ndakanga ndatopeka mabhegi ndakutoti ndakuenda animona asi Mwari vakati aiwa ndawakangana kuti ndini ndakatanga newe wakangana kuti ndini ndakatanga newe ndini ndichiri kufamba newe ndini ndichakusvitsa pauri ndakanga chimwe daingoti ndapedza kugunun'una kudaro ndiri ndoga ndapedza kugunun'una ndobva ndati asi mucharamba henyu muri Mwari ndotogara pasi pamwe ndochema ndozvita depression ndochema ndiri ndega ndochema ndichichema ndo ndiri pakona ndikanyatsofunga zvaitika ipapo ndakagara pakona pembedha ndo pandaichema ndiri ndochema ndiri pakona pembedha ndoti asi mucharamba henyu muri Mwari ndopukuta musodzi mucharamba muri Mwari ndobva ndavata ende zvechokwadi vakaramba vari Mwari ende vacharamba vari Mwari vacharamba vachingove Jehovha saka kubva nhasi anzi muNigeria ari kuimba ari kutaura mheno pafoni kana uchiyana saka nhasi uno tichitaura kudai so and whatever chauri kusangana chokati mupenyu wako whatever izvo zvichiri kukurwadza and chausiri kuziva zvakachiti kwaitotaurisa uko kuri wesiku chaunenge uchiti iwewe zvicharamba handibudi hapabudiki mirai ndikuudzei ucharamba unoramba uchingoti mucharamba muri Mwari ramba uchingoti mucharamba muri Mwari vanoramba vachingove Mwari zvemachokwadi havasanduke havachinje vanoramba vari Mwari ari kutaura pafoni vacharamba vari Mwari zvaoma zvakadii ngoti munoramba muri Mwari hamusi kuzoshandugwa neni and I can never change you and hamushanduki mucharamba muri Mwari that helped me a lot try it usina simba racherero asi simba rekungoti mucharamba muri Mwari riwani uchavaona kuti vacharamba vari Mwari handi muri kunzwa so vasikana I hope mangwana nanhasi mungwani or two people vabatsirika nawo I don't know what you're going through I don't know the type of Goliath that you are facing I don't know the kind of Red Sea that is in front of you asi chandinoziva ndechekuti Mwari vanoramba vari Mwari vacharamba vachingove Mwari vacharamba vachingove pachigaro chavo chenyasha vacharamba vachingove Jehovha murutsiki wepasi newedenga nenyika vacharamba vachingove Mwari vasingakundikani vacharamba vachingori Mwari mutangi neumupedzisiro upenyu hwedu vacharamba vachingori Mwari vagere pachigaro chavo ichocho chegold havasandurwe newe neni vacharamba vachingove Mwari ndoega mashoko ndokusira pasituation yako Mwari vanoramba vachingove Mwari chete ngeti chimboisa edu attention kuna abhidhi vari kutaura guys muveneza rakanaka bhazi racho nhasi kati hariuyi masunday bhazi rikati rinonyanya kurumidza bhazi hariuyi thank you I needed to hear this yes sometimes you just need a little push from somebody kuti uwane that simba uri wega uriwane simba iroro you need motivation from someone anogona kukupusha in the right direction kuti uona it's not the end of the world it's not yet end for you Mwari havasati vati zvapera Mwari vachiri kuti uripo ndiri kukuda havasati vati zvapera is done no havasati vadaro kana vazotaura kuti zvapera Mwari kana vasati vataura kuti zvapera aiwa my guy mira panzvimbo God vanodhila newe bhazi razouya manje vanoti bhazi iri asari uyi apure tiketi ìwọ kankan ló ń dọwọ́ rú ìwọ láàfún ọkọ̀ fún pẹ̀ mọ́ àjẹ́ àpà kí ló ń bọ̀ àṣẹ ìwọ̀n ó tó jọ mẹ́ta màmá ń kọ́ bẹ́ẹ̀ àwọn ọmọ mi ń kọ́ nakada uchidzidzira chiri pa 50 years uchingochidzidzira chiri zichi
hauna kuchibona. Jesu Canada. Basi zvarakazara. Guys, ndozitaura neni kana ndaburuka. I'll talk to you kana ndaburuka guys. Vane vachitaura kudaro kubva kwaisusu vanhu vese kuti tano izimbabwe munobuzira varungu vari kuita vanoizwa ri Mombasa. Saka guys ndokubatai lesa taburuka ndika. Bye bye.